Ndaremerwa veduwe, ndine 28 years, ndakauya kuJoni ndiine 20 years, basa rikaramba kutamba. Saka pakaita musikana aindifarira, aindipa chikafu. Landlord wangu akandiburisa murumu kundiisa mumukuku, ndatadza kubhadhara rent. So akangonditi mumukuku imomo achapota achindirara paidira zvoenderana nerent. Vedwe, upenyu hwekuSouth Africa hwakaoma, bvunzaini. So shamwari yangu iya yaindipa chikafu nehembe nyowani. Zvakaramba zvichidaro, umwe musi akazonditi pane munhu anobatsira ndimbozama pamwe mhepo dziri pandiri dzingabva. Ndakaenda naye, vaitova madzibaba vekuZimbabwe vanonzi ningi. So ndakaita wiki ndichingoenda, shamwari yangu iya ichiti zvichaita. Saka pakushandirwa paya vaibva vahaka mhepo yotaura pandiri. So shamwari yangu yaizondiratidza mavhidhiyo. Chokwadi ndaitonzwa baba namai vangu vachitaura kuti dzoka kumusha, hapana chaunoita chobatika. Saka ndakangotanga kunzwa kuvenga vabereki nehama vaibuda semhepo dziya. So wiki rechitu vamwe madzibaba vakabva vauya vakanzi ndivo vakuita dare rangu. Madzibaba ava vaitaura chiXhosa, vakabva vanditi nhamo dzangu dzapera, vakandipa ruva climber. Ndikanzi kuti riite zvakanaka mumba ndofanira kudiridza nemukaka. So ndakangotora ndikabvunza friend kuti saka nhamo dzichapera here neruva? Akati ndere lake. So musi wandapiwa ruva ndirere ndakarota ndichirwisana nababa vangu. Saka ndakabva ndavarova nebhurumu kuhope. Ikoko mangwana kuseni ndakaona padoo pane masuitcase 2 last number. Hana yangu ikarova. Ndikabva ndabata shamwari akanditi ndauya ndikanoka hauna kuvhura. Saka ndangosiya padoo ndikakutumira SMS. Chokwadi SMS yaivepo. Ndakatora masuitcase aya kuvhura kuwana mune hembe itsva, pasi pakazara maranzi. Ndakava nokutya kwakasangana nemufaro. Ndakabva ndafonera bhururu akanditi rock my friend, say goodbye to poverty. So ndakazoenda kufamily group ndinzwe baba hakuchisina. Vedwe, ndavenga baba vangu nezvandakaudzwa kumadzibaba, asi moyo wangu wakarwadza. Ndakabva ndafonera Sawe akati achandiperekedza kunhamo. Takatenga zvese zvaidiwa panhamo necoffin. Hepano pabody viewing yaa10 yangu, baba vangu vakabwaira vakaridza tsamwa. Ndakabva ndafenda. Pandakazomuka ndaive murumu, hanzvadzi dzababa dzirimo. Umwe aipinda postora akanditi mwana wehanzvadzi, nzira yawasharudza uchapedza dzinza. Ndakavati morevei? Vakangonditi wazvinzwa. Saka shamwari yangu akabva ati ngatigadzire tidzokere. Akanga andiwanira basa, saka mangwana chaiye ndaidiwa kubasa. Asi madzibaba vaive vati ndivaone ndisati ndatanga basa. So takasvikira kwamadzibaba vakanditi ndinyore hama dzakandigarisa dare. Chokwadi ndakanyora pajira dzvuku. Vakati ndiite kusonera mazita aya. Ndikaita sekudaro. Ndikaenda kumba ndaive ndawanirwa neshamwari yangu achinditi ndeyabhudhi vake vari kuUK vati ndishandise. Ndichiti chirega ndione imba, ndakabva ndafonerwa kuti vanhu pavanga vakudzokera kuHarare from kumusha vaita accident mumota maive namai nasisi vangu 2, my only brother natete. Vaya vekunditi ndichapedza dzinza ivo havana kufa, asi vemumba medu vese ndozvandiunza peno veduwe ndaomerwa. Ruva ndakabva ndanzwa kurwadziwa ndikarega kuridiridza ini, rakabva raoma. Manheru acho ndakatanga kumonerwa nenyoka, muviri wangu ukamuka uchirwadza. Ruva hapachisina. So ndo upenyu hwandakurarama hwekuitwa nenyoka. Inondimonera kupwanya mabhonzo chaiwo. Shamwari foni yake haichapinde. Kumba kwake ndanga ndisingakuzivi. Kwamadzibaba ndakanzi vakadzokera kuSwaziland. Veduwe ndatambura ine usiku handirare. Pandoti ndirare masikati, mhuri yose yakafa vanouya vachindirova vachiti nditaure kuti ndini ndakavauraya. Veduwe ndozvitangira papi? Mari ichiripo, mapics nemavhidhiyo emba yangu nemunda wemota ndatumira. Ndogara kuSandton veduwe, ndatambura ini. Mwari ave newe, wakauya seshamwari asi waiziva kuti woda kupedza hama dzangu. Dai wakandisiya ndairarwa zvangu nalandlord wangu, pamwe ingadai hama dzangu dzichiripo. Ndipo paperera nyaya yedu. Nyaya iyi yatumirwa mugroup. Saka iyi nyaya haina kutumirwa kwandiri. Disclaimer, nyaya iyi haina kutumirwa kwandiri, but I just thought of you guys kuti I'm sure you can help this lady. Ndosaka ndaposta nyaya iyi panapa. I'm sure you can help this lady. Kana kuri kuti munoziva kwaangabatsirwa, ari kugara kuSandton ende hazvina kumira zvakanaka. Hazvina kumira zvakanaka. Mari anayo, mota atori nemunda wemota sekutaura kwaaita. Zvese anazvo, asi ari kumonerwa nenyoka, hana zororo, ari kuda kusiyana nazvo zvinhu izvi. Mari ingadai yava nemi, ndinokushuviraiwo zvakanaka. I wish you all the best. Handizivi kuti zvingaitwa seiwo. Inandi angu handina ruzivo, asi ndinoziva kuti ndinoziva vanhu vano ruzivo. Imi ndimi vanhu vachiona. Vedu vesiyaiwo macomments mucomment section vari kuSouth Africa
moonawo kuti mungarifeya munhu kumunhu vechokwadi, because kavanhu vari muSouth Africa munomu maopportunist vane vakutodawo. Nyaya yedu inotevera iri kuti makadi isisi, please ndisirewo nyaya yangu kuchannel yenyu. Ndakavhura shop paZimpost iri muHarare, Zimbabwe. Ndakatanga business, ndave kuda kusvika 10 years ndirimo mundima ndichiita zvekutengesa mafoni. Zvinhu zvaifamba, ndakatanga ndichitengesa mustreet paZimex Mall. Zvadhakwa ipapo ndokuzoenda kunovhura katebhuru muZimpost. Ndaingotengesawo mafoni madiki wawo, but market yakazoita ichidonha nekuti vanhu mazuva ano vakuda mafoni kwawo. So ndakaona kuti mari yekuti ndipote ndichihodha mafoni mahombe aya ndakanga ndisina. Ndipo pandakabva ndafunga kuenda kune imwe n'anga yandaiziva kuSouth inonzi Bed Orange. N'anga iyi yarombesa vazhinji paZimpost. So ndakaita rwendo ndokuenda kuJoni kunoromba. Ndichisvika ndakanzi nyaya wafambira uri kuda kupfuma. Ndikati hongu, ndokunzi unokwanisa here kuita mhiko dzese, uye kupfuma kwako kuri muvanhu vakuru, unofanira kuuraya vanhu vakuru vese mumusha musara vana vadiki. Ndakaona sezviri nyore, ndakabvuma kuti ndozvigona. Sekuziva kwenyu kuromba kunoda sacrifice kuti uzonzi warombera zvinhu zvako zvizokufambira uchiita mari yakawanda. Ndakanzi ndofanira kuenda kumusha kwambuya vangu ndonochera guva rambuya vanobereka mai vaamai. Ndapiwa powder, ndikanzi ndofanira kuenda kumusha ndosvika pakati peusiku vanhu varara, hapana aifanira kuziva kuti ndambosvika mumusha umu. Ndakanzi wasvika womwaya powder iyi pamusoro peTombstone. Ndakaita sekudaro, ndakati ndasvika kumusha kwamai, ndakasiya mota kumashops ndokufamba paive nechinhambo apa zirima munongozivawo zirima rekumusha. Ndakasvika paguva rambuya paHeroes patinoviga vanhu vemumusha. Ndaitya panguva iyi kuva pakati pemakuva ndiri ndega, ko ndikaona chipoko, asi ndaive ndazora mushonga kuti ndisasangane nekana chinhu chimwe chete. Ndakasvika ndokutsvaga pane guva rambuya, ndokumwaya powder iya, ndokuuchira ndichidetemba mutupo wayerambuya. Ndakaona skeleton yambuya ichiuya pamusoro peguva. Ndakaisa mushonga zvakare pachigumwe chepakati, ndiko kudembuka ndokurova guva netsvimbo yandainge ndapuwa. Skeleton ndikadzokera mukati, ndibva ndatora bhonzo riya ndikabva ndariisa mumvura ndokudzokera nenhendeshure kusvika ndabva paHeroes, nekuti ndaive ndanzi ndisafuratira makuva. Zvinhu zvese zvakabva zvabudirira ndokubva ndadzokera. Sense ndakabva ndakwira ndokunanga Joni kun'anga iya. Ndokusvika kun'anga iya ikandiudza kuti reason yataiva tatora chigumwe ichi ndechekuti ndiwo chembere kana kuti munhu mukuru aive afa so far. Saka business rangu raizotanga kufaya, asi kutanga kufaya kwaizoita business iyi vechikuru vose mumhuri umu vaibva vatanga kufa. Asi ndaifanira kubatsira kunhamo kuitira kuti pasaita anondifungira. Ndakapiwa tsvimbo ine musoro wenyoka unofamba uri mota, zvekuti ndikanesana nemunhu ndikangomunongedzera netsvimbo iyoyo adokese zuva anenge adovigwa. Uye ndikapara mhosva ndikangobata tsvimbo iyi, mapurisa anobatonditi handina mhosva. So ndakati ndadzoka kubva kun'anga ndakatanga kuita mari, asi vakuru vemusha vakatanga kufa. Baba namai vakashaya zvakare. Madzikoma ababa nehanzvadzi ndakaviga. Kumusha kwaamai ndizvozvo futi. Ndakafunga kuti sezvo vakuru vemusha umu vafa, hapachina wegeneration yedu achafa. Ndakafunga kuti ndakungozoita hangu mari chizvidyira. Ima ndakatotenga kuHighlands yakanaka visingaiti. Asi manje vakoma vangu vakatanga kufa nehanzvadzi dzangu, pamwe chete nevana vekumadzikoma ababa. Taura kwandiri kuita kudai ndini mukuru asara, chandiri kuziva ndechekuti ndini ndakufa, nekuti pese panofa munhu kumba kwangu kunorara kuchirira shiri iya inonzi urekure, ndinochema after 3 months munhu otofa. Chiri kunetsa nawo shiri yakauya ikachema, ende ini ndokubva ndaedza kutsvaka n'anga yangu ndikaudzwa kunzi n'anga yakatofa 3 years ago, asi isati yafa yaive yati munhu wese akatora zvinhu ngadzose. Ina handina kunge ndanzwa nawo iyi, so ndiri kunetseka ende kufa ndiri kufa. Vandinotyira ndo vachasara, nekuti zvinhu izvi maybe zvinogona kuramba zvodya vamwe vari mumba. Misha yava matongo pamusaka pangu. Ndiyo nyaya yedu, ndiyo nyaya yatawana zvakare. Inyaya inotyisa. Ende mukoma looks like vari kutya kufa, asi havafaniri kufa zve, nekuti vamwe vazhinji vakambofa ivo vakaita mari vachihla mari. Chavachijana chavo chekuti vafe umboita rest in peace. Asi manje ini chandingangotaura kwavari ndechekuti handidi kuti pane munhu anogona kuzvirivhesa kana kuti kudi. Inongokuudza kuti there is hope. There is hope in Jesus Christ. That's all I can say. There is hope. Talk to God. Mwari ndiye muridzi weupenyu. Handiti talk to God. Moudza Mwari maproblems enyu. Upenyu hwemunhu
uri mukati maoko aMwari. Ndatenda.